Handi. Haleluya. Ini tinodzimai bete ndinopinda zvapupu zvaJesu. Madzimai tiri kukokai kuruwadzano Bulawayo. Tinokoka munhu wese, Zimbabwe yese, masangano ese kuti muuye mupone kuBulawayo. Tino ruwadzano vane madambudziko edzimba, vane ruwadziko madambudziko ekushaya mbereko. Kune shoko rinoponesa kune shoko rinogona kukuvandudza rinokubvisa mumadambudziko saka tiri kukoka vanhu vose kuti tisangane kubulawayo munhu wese kuti awanikwe ariko pashoko rinenge richitaurwa kune shoko benyu kune shoko richavandudza pamadambudziko pane zvese zvingatambudze vanhu vari kutambudzika nembereko vari kutambudzika nevana vezvikoro kune mhepo dziri kufamba kune mweya iri kufamba nguva ino yaye mazuva ekupedzisira vanhu ngavararame mushoko nesu tipone mushoko naikoko kunotaurwa shoko benyu rinogona kusanganikwa naro kuti munhu wese upone tinenge tiriko isusu vana mai beta takamira sevabatsiri tinobatsira muzvapupu tinoporofita tinonamatira tinenge tiriko ikoko tinonamatira mahara vane madambudziko esatanism vana vasiri kuteerera vana vari kuitwa zvemadrugs shoko rinovandudza kunamatirwa uku kunogona kuporesa tisangane maprovinsi ese kubulawayo handei tinoungana ruwadzano tichichema madambudziko tichinzwa shoko tichivandudzwa kuti tigone kukura mushoko haleluya tinosangana kubulawayo amen.